Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru Vakatiza ndimika mune uturu Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuri muri bhuru Vakatiza ndimika mune uturu Mukumbura Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru Vakatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadii, makadii vazukuru? Kwakadii kunobviwa? Muchoka kone. Mabva nekupi vazukuru? Kuyangana makwera tiri kureva kuti vanhu zvizinji zvinetsa mukati mekufefera muchiita. Kuona mauya kudai kureva kuti pane zviri kunetsa mukati mekufamba kwamuri kurarama kwamuri kuita. Nei ine ndayangana nkhani yanu, ndaona nkhani yanu njakuoma, nkhani yanu inobva nampepo sakuipa sikukondosani. Ichokwadi vazukuru, kana ivo tateguru vaona kuti zveshuwa pane hondo yakaipa, mhepo isina kunaka iri kuteerana nemi. Mpepo iyi imfunika kulimbika, mpepo iyi imfunika kutandisira zvokulimba muipose ibare. Mhepo iyi inoda kuti imimi muchisimba motoirwisa kuti mhepo iyi ipere, zvinhu zvifambe zvakanaka. Chokwadi sekuru, saka tauya. Ndayangana bzitsoka biyori bzaimika patsogolo. Vari kuoneswa minyama mizhinji iri kumira pamberi penyu. Chokwadi sekuru. Zvitsoka zviri zvimwe. Minyama iyoyi haina kumira nezvakanaka. Chokwadi. Ndayangana imfa yaimika biyori patsogolo pano, imfa iriri bwino pomwe. Vari kuona chiga cherufu chamira pamberi penyu. Chokwadi sekuru, ndodare toripo chokwadi. Ndayangana imfa iyi, ndayangana mwazungulira kuyezera kutamanga uko, kutamanga uko, ngosa mulire. Vari kuoneswa maedza kufamba uko neuko, uko neuko, muchiedza kuona kuti sei tiri kupera. Chokwadi sekuru, ndodare tori mumusha. Mazvikusati zvitsvoka poni. Asi mimi hamusi kuziva kuti zviri kubva kupi. Ya, chokwadi sekuru. Chikuyani musayani chiyani. Tiri kukudyai, hamusi kuziva kuti chii. Tatobatsira sekuru. Saka Zvakanaka. tauya, touya kumatare sekuru, tibatsire, tashupika. Palibe chakuipa dzukuru. Hapana chakaipa vazukuru. Nekutandizani nakukuonesani. Tateguru vanokubatsirai nekuonesai. Nakukumbirani mpepo yensene. Kupinga mhepo iyoyo iri kutambudza. Nakutibirani chinchemidwa imfa nekukonzerani bzitsene. Kuvhara chiga chiri kunzi rufu ichi, vanogadzirira zvese. Chokwadi sekuru, tiri kutambura rufu shuwani, tiri kungofa ba 2005 kusvika nanhasi. Ife kati kureva nkhani ngati yaufiti ifunika vantu vakulimba mtima. Tateguru kana chitsanangura nhau yeuroyi inoda vanhu vakatosimba hana. Tangurani ndikunati ifuna vantu vakulimba mtima. Nekuda kwei vari kutaura kuti inoda vanhu vakasimba hana? Mukachite tempo na tempo kuchita ntsiku kuzungulira kupona na kupona muchiyangana mbani akutilodza muchisaya. Mungaite nguva nenguva muchifamba muchienda uko neuko kunotsvaga kuti ari kukonzeresa dambudziko iri ndiani. Mukakhala makwera kuna ine, ine ndilibe kabisa. Kana muchinge mava kuna sekuru Nyangatani, havana secret. Saka tauya tibatsire sekuru, kuchema zvechokwadi. Kubwera komwe chitako imwepo, kubwera komwe chitako pamwepa pana mfiti pamwe. Kuya kwamaita mukonze honzeri iri pakati pamuri ipapa. Pamwepo. Chokwadi sekuru, saka tauya mutipe nzira. Nzira kwanza zvikuziva zvivadiki. Ini ndini tataura sekuru. Chataura chatirondedzera. Ndotinge tega tine fungidziro kuti ndiani zvikufamba sei. Saka imimi sekuru ka, sekuchema kwatiri kuita, semafiro atiri kuita, sedara magasarangura, tinoda kuti chokwadi sekuru mutitsanangure. Pachena. Chibude pachena, hamufana kutenderera, mufana kutaura chokwadi nokuti atambura. Tikwanisa kuchengetana. Tikwanisa kuchengeta, tizive kwatiri kubva nekwatiri kuenda, kuti kune chamira chii. Neine ndikazungulira mbolini ndikakhala ndafika nkhani ngati iyi. Naivo sekuru havatenderere panhau dzakaita ngeidzi, nhau dzine uroyi idzi havatendererewo. Zvatobuda sekuru. Nokuti atambura. Witness mbani? Witness ndiani? Witness. Witness. Ndiwepo. Witness iwepo na pano ndakumana kale wo kuyamba kumana. Witness, iwewo na sekuru ava. Makamboonana here kana kuti kutanga kuonana? Kutanga nhasi sandasvika muno. Ndatukanana kare wo kumanana chakudya wo kumanana masi. Takambotukana here kana kunyimana chikafu kana mvura zvayo yokumwa? Pakanaka. Sekuru, hatikuziye chokwadi, kutouyawo Apa nhasi. ndingalevere nzvibvi zvandingati tingadzivana tidamanana bzvibvi damanana bzvibvi kuchitira ndikakhala ndakuleva chadidi panamo iyo nidzachita ngati tidanyosvana kare kureva kuti ah panangu watengerapo pari vadanyosvana mambuyo. Zvakutsanangurira nhau iyi kuti kana sekuru vakuburitsa nhau yauri nesu pachena apa, vanotanga vanhu vakadenhana kana kunge vakambotukana kumashure. Witness. Witness. Patrick mbani? Patrick ndiani? Patrick murume wangu, ngandina takarambana. Takuzoti sekuru kuti kudii? Amunako. Murume wenyu. Mashirero uno ine ndikupata kufiti kana iwewe. Asi nhasi uno uroyi kuonekwa panyama yako. Ndiwe fiti. Hausi muroyi. Pakanaka. Mashi ine ungakane ine ndikukurata ufiti iweyo namunako ndikupata nomwetsene. Iwewe uri kuzviramba, asi tateguru vari kuti iwewe nemurume wako mese makasviba, muri varoyi. Ndikakhala ndakunamizira, palibe shakipa mashi pompano ndinkuonesa ndingakulatireni ufiti kusira pamsewu, ndilibe kunangiza ufiti pane iweyo. Hazvina kuipa, pamwe sekuru anyepa. Kana achinge anyepa, sekuru achakuratidza iwewe kuti uri muroyi nhasi uno. Ine ndikulati iwepo ndili mfiti, una bzinthu zvambaludza nabzo, bzinthu bzina moyo bzimbaendaenda. Sekuru akutaura kuti uri muroyi, une zvinhu zvaunoshandisa kuroya nazvo, zvinhu zvako zvipenyu zvinotorarama. Nkhuli yako chadidi ndikunamisa lini? Iwewe ungaliya ndikunamisa. Tateguru akutaura chokwadi chisinei nekukunyeperai. Ne awa wabwera nawo anga yangani ngati ndikukunamisa. Kana ava vauya navo chingave chikadzo kuti onange uri kunyeperwa. Mashi ine ndakupata ufiti iwewe. Asi tateguru vari kuti pauri uroyi vauona. Handina. Ngayamberi nikunamizira iwewe nzikuru. Hanzi handingatange nekunyepera iwewe. Tadisa zinji. Tobatsira vanhu vakawanda. Ndiye wabva ndakadatukanana kare dachidatani kureva kuti ndingakunamizirini panangu iwewe kuyangana ngati ndikukunamisa nabzizinji bzandikuonesa nabzo ne anzako achita kuona kuikhala maso. Sekuru vatanga vati takambodenhana here, kureva kuti imimi nasekuru hamuna kuonana, muzivane. Zvino nhasi uno iwe wakada kuramba, vamwe vako ava vanozopedzisa vakudza kuti uri muroyi zveshuwa. Owanzangana ngati ndikukunamisa. Kana kuzoona nge sekuru vari kukunyepera. Ineni nikuonesa pano nabzizinji bzandikunangisa nabzo. Tateguru vane nzira dzakawanda dzavanokuratidzai nazvo. Chekuyamba nzira nkakata. Chekutanga toenda pahakata. Nachisero. Pane chisero. Mupinda muchisero nikunangisa nguruka nacho. Munopinda muchisero. Nkakata. Chombururuka hakata nechisero. Pana kumoga ndodo. Pane kutamba tsvimbo. Inkupata ndodo imwe inangisa patsogolo panzako kuti chadidi wapatiwa. Tsvimbo iyo inokubata zvekuti vamwe vako ava vanokudza kuti zveshuwa Pana mteyo. uri muroyi. Pane muteyo. Ndiye uonesa mbonaona mweyo. Iwoyo ha ndo unoonesa. Mteyo ndiye nyambaruru. Muteyo ndo mushonga unonzi nyambaruru. Apa chanifuna kuyamba. Chekutanga. Ndakhala ndikukunamizani. Tateguru kana vachikunyeperai imimi. Ndifuna ndikupatiseni nkakata. Mupinda pahakata. Sekuru, ndiri kudzorera mashoko kwamuri. Shuwa zvamataura ndiri kuzviziva, shuwa ndiniroya sekuru, handirambe. Arodza mbani? Anoroya ndiani? Ndini, ndimandibata sekuru. Nawe kuda kukupata kundachita ini iwepo wekana nzero zako nzari ndinorodza. Kwete kubatwa kwawaitwa nasekuru, iwe pachako hauziva kuti unoroya here. Ndozviziva panguva nguru kuramba zvangu. Undokana. Kuramba zvako. Eh. Tangurai. Nekuda kwe? Ah, kuramba kana usipindoka mumatare unenge wakutywa sekunonge wakuramba usingazive kuti ava Awa awa bwana nawo amdzidza tungodza une. Imimi ava mai ava vanoziva kuti uri muroyi here kana kuti hausi. Anezviziva mukufamba. Iwe ndiwe mfiti. Kuti wewe ndiwe muroyi. Iwe wadzatanda adzidziva. Imimi maziva sei kuti ava vari kuzviziva? Mukufamba kwaanenge asiita anenge asiri kuti kubatai saka azidurira pachena. Vanenge asingotenderera tenderera kudai. Mashi iwe ndiwe mfiti one. Asi wewe pachako nemwoyo wako nepfungwa dzako uri muroyi kana kuti hausi? Aiwa ndiri muroyi zveshuwa. Hapana ngasiita kuti nditaure sekuru. Adzikuru. Nkani mukuipa une. Vazukuru nhau mukuinzwa here? Kana kuti hamusi? Tainzwa shuwa. Akuda dzani. Vari kuti chii? Hanzi Kutaura kuti iwe muroyi. Muroyi. Dzikuru. Muzukuru. Uipa nkani. Ukuinzwa nhau iyi? Ya dzikuru. Vevazukuru ava. Ndifuna uchese nawo. Kana une zvokubvunza vabvunze vazukuru ava. Ndingada ndapita kutsogolo. Tateguru vasati aendera mberi nedare. Ndotenda sekuru. Makadii zvenyu? Aiwa, tiri nani. Tiri kuona nhasi masangana panapa pasekuru Nyangatayani. Mabva kupi? Mangura. Usaidi rinana Chinhoyi ndizvozvo? Munotopfuura Chinhoyi? Pamangama takasvika palast ndobva tatenda takananga mangura manje atendi asi kune roti ndakaroyi isi tasvika palast takudzika takadai Alright. ndione mangura. Alright. Matambudziko akusvitsai panapa chii? Matambudziko atitsikawo kutambura kwatiri kuita. Tashupika kuupenyu hwese kubva chiberekero kusvika nanhasi. Dare rakatanga 2005 ndo pakatanga dare remusha wedu. Dare ratanga matangira rakaita takaberekwa tiripo inini vandaiziva i6 asi nozokutsanangura kwakazoita amai kana kuti baba vakatsanangura kuti imi vana hamuna chamakasiya asi kwangu nemumwe mwana first born akatanga kuti asiyei kushaya iyo yechi7 asi takaziva isusu taiziva i6 mwana wekutanga hatina kumuona nekuti ndiye mwana akaitika inokuparira futi panguva ipi panguva iyoyo saka isu hatakwanisa kuita sei kumuona asi tati kure tichirarama tichigara takaberekwa tiripo 6 ndiyo andakwanisa kuziva wekutanga ndakumuziva asi tati garei vana vese vakura vanhu vese vakuzviitira munhu wese akukura akuziva kuti ndakwanisa kuita basa rangu ndakwanisa kutsvaga mushando wemaoko isi tati vadiki panguva yacho 2005 ari mukomana ariyo nhamba 3 mushameni kuberekwa ndiye akatanga kuhwara musha asiri mukuru asari panhamba 3 aberekwa ndiye akaenda kuchikoro akapasa akaita form 6 yese. Uimba noko. Ndianaka. Ndaamai. Right. Pakanaka. Tataro iye aenda kuchikoro apasa akauya akarayira akati ndakuenda kubasa ndapasa ndaticha ndakuenda kupi ndakuenda kubasa asi mukoma mutanga ukuru ndianga akapasa futi mushamani musha medu apasa kudaro aingotowo zvake makanika asingoita zvichiita sei zvichiramba asi akabva adzoka pamba akushanda mumakambani akutomaneja pachi pakambani uyu akura wenumber 3 ndiye akukwanisa kuenda kupi kubasa akwanisa kushanda uyu akuzoenda kubasa zvemakanika akaita kosi egore asi zvakaramba ndokupa adzoka adzoka ndopaona basa patanga tachi manage. Right, uyu akuenda kuchikoro pakatanga nhau uyu ndakuenda kuba ndakuenda kunoticha pari zvino ndapasa sure macertificate test akamuona ndiri mudiki ndokubva asumuka ndobva aenda kupi ndobva aenda kubasa ndobva ati ndoshandei asi paakaenda akangoti miri yangu ikuita sei asi unatsa kunzwa zvakanaka vakamusvikisa manje semunhu apasa chigara waenda kupi chigara waenda kuchikoro kubasa ukatadza kuenda manje azvizoita sei sekutanga zvandabva ndinenge ndachi ndikunzwa zvinabva ndikwanisa kuenda kunoshanda ndokubva aenda kukenzamba ndokubva asvika ndokubva ashanda ikoko tindi mudiki foni yakazouya ichifona kuna mukoma wangu mukuru achinzi haasi kukwanisa kuita sei haasi kuwanika asi kuchikoro akaita sei akasvika akati dzidzisei dzidzisei akadzidzisa pachikoro ndopanzi haasi kuwanika mukoma mukuru ndokusumuka ndokuenda kupi ikoko ndokuti abereke imi tisara ini mukoma ndingeni mhani ndokasika kusvika kupi ikoko asvika ikoko Ndobva audzwa zvakanzi tikutomutsvaga tisi kumuwana. Zvakanzi asi tamuwana asi anga ari chii? Anga ari musango. Tamuendesa kupi? Kuchipatara. Mukoma ndokumhanya ndiri mupana amene kachipoira asi ndandiri chii? Mupana. Aenda ikoko ndokubva amuona ari serious zvekutototaura hapana. Ndokubva adzoka ndokubva ataura kuti zvandaona uku mukoma ndamusiya kuchipatara but handina chii? Handina shuwa nochi neupenyu hwake ah ndokubva funga funga foni yakazouya chizvo ndaita sei ashaya nawo ndokuzofambiswawo komana ndokubuditsiwa ndokuuya ndokuvigwa zvakanakanaka hapana chakashupa hatide kunyeba ndokuvigwa mukoma zvakanakanaka ndokubva tagara isusu 2005 2007 vakomana vachifamba ndizvo zvakamirawo sei handina kuziva zvangu zvaizofambawo pakati papi Vakati ah tati gare 2007 ndo pakafa mwana musikana akasira inini iye ari panumber 5 ndiye akasira ani asira nokuti anga azvikwanisa kumukanda because ini handina kubva ndamuona saka iye ndiye akari panumber 5 ini ndi panumber 6 ndiye akasira inini aendawo kuchechi ndokubva aya achitaura kuti ah inini kwandokufamba uku kuri kunzi ndogona kuita sei ndogona kufa Achiti ndiaita sei ndiaita ndikushandisiwa ndogona kuita sei ndogona kufa zvadaro ndobva tagara musisa ndobva vaita sei haana kuwana nguva refu ndobva vashaya chii chiri kuitika mupi musha mukoma mukuru ndokuedza kuita sei ndiye aifamba ini maifamba handizive kuti aifamba achiita sei ndiye aita sei ndiye aifamba ende panguva iye ndiye anga ari manager pachi papurasi Ndiye aifamba tizive kuti nhau yakamira semusha achikurukura. Tati gare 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 purazi rakuna kunoora tivharei asi ashandi ndopaakatanga iye kuhwara. Mazuva ekutanga iye aitaura kuti ah tine hama dzatiri kubata matiri kuita sei matiri kufamba ini nandiri mwana ndaingonzwa chi nzeve achiti kune hama dzatiri kubata hama dzanani dzana baba kwatiri kuita sei kwatiri kuenda ah oh alright tikufamba famba ndadara kamira sei Tati garei iye akabva atanga kuita sei kuhwara asi iye nguva yaihwara aitaura kuti because zvese zvaiita iye aita nenge munhu anorotesiwa kana kubasa kwaienda aita nge zvinhu anorotesiwa zvinoitika kubasa zvese nemamiro akaita chi akaita kubasa aita nge munhu ane kamudzimu mudzimu kaita sei kainako ndobata akubasa kwandiri kushandawo ndikufanira kupiwa motikari asi nguva yandinopiwa motikari pari kuuya baba vachivhara pachi pamberi pangu ndakati wo ini ndiri mudiki achitaura chi achitaura izvozvo zvinhu akapiwa motobheki akashandisa tati garei mukoma kambani yakabva yavhara mukoma ndokubva vatanga kuhwara pakati pokuhwara ah, isu hana chatikuziva nyaya yakutsvaga kuti ko hwere kupinda musha uyu uwere rudzii vanhu takupera ka isu kwafa two uye akuhwara asi ari pakati pekuhwara achitaura kuti varume ndiri kuda kufamba neni asi inini handisi kuita sei handisi kurarama ha saka chii mari yemukomana kutanga vabereki varamba kuifambira mari haina kuita sei haina kubuda kusvika nanhasi yakarohwa ndobva tagara musikana bashaya iye ndobva atanga kuwara ndobva tanga kufamba naye ndidinzwa tsananguro ndobva ati inini varume ndakufa asi mafiro andakuita mese imimi muchanditeera ini ndakuita sei ndiri kufa hongu shungu dzokufamba munadzo asi kwatiri kuenda hakuna ndakati koyo kwanochita kwatiri kuenda hakuna sei zvikanzi nhau pairi ina baba naamai vakomana ndakati kana iwe uchiti nhau ina baba naamai nandiri vaipikisana nemumwe anga aripo akasira akazoshaya futi ini ndaitopa ini panguva yacho ndaigona kutoya ndoudza vabereki vangu vana amai kuti ah vakomana kwakuronga zvakati zvakati ndona kutaura kupi uku kana nawe kuda kukutemera demo akaibudisa mukomana asati aita sei asati ashaya first born akati amai nababa indaka ndinoda kukutemera ichi nedemo sezvamundiita oh takati kuna uri kuona kupi kwese kwataenda kun'anga nawe yakasikana kubuda chi pajekerere yanga kubuda kunzi ah panenge pana baba anenge pana amai isinganatsokuda chero asi akuna kunofa akabva ati pamba apa vabereki vanga vasipo ini ati mudiki ndichitera ndaanati kuri zvishoma ndakuziva manje ndokubata ava mana handii takaenda inini naiye ndakamutakura anga asakwanise kufamba anga kuti kana kuti sesi kwanga kumunetsa ndobva tamutakura muuku neuku amai nababa havapo ndobva asvika zvakanzi muri kuona here ruwa riri apa ndobva taruona vakati ndoruwa randipedza Ruva ripamba papi? Riri pamba apo. Tarisai ruva rinodiridzwa dhii. Dzimwe nguva munosvika takasvika pane kakeni, dzimwe nguva pane kagubu. Asi ruva rikuita sei? Riri kudiridziwa. Matiri raidiridzirwa nechii? Papane can. Eh. Timakeni tinotengeswa madringi tete. Eh. Papane can dzimungoona pane chigubhu. Eh. Changa chigara chiri papi? Eh. Dzimungoona pasina chinhu. Eh. Asi ruva iri rakaenga richi rakaita green asi ranga kuratidza kuti rakumazasi marena akuita sei? Rakuoma. Ah, Kubvunza ndo ah, ndopataura kwanzi oh ndodara varume. Inini handina nguva. Oh, alright ndopatagara. Ini takupota manje takunoita sachi ruva riri. Ruva riri kusvava. Takupota tikunoita saruva riri. Ruva riri kusvava. Tikumhanya mhanya kwese ruva riri kuita sei? Kusvika ruva riri raneta. Mashizha akumuka. Ai, hapasina chichadiridziwa, hapasina chichaitwa kana one. Ndobva tasvika pari. Ndobva tatobva tasunguza musoro. Ruva richioma, tinatsa kutoona kuti haa ruva iri apa takaribhutsura, takarivhura kuona kuti rine green here. Ndobva tarivhura hapana green. Tikaona kuti ruva raita sei? Raoma. Ndobva tagara. Hapana kuita nguva. Mukoma akabva takumana mhanya naye kunobatsirwa mukoma akabva atisiya. Ndobva aita sei? Ndobva ashaya. Ashaya kudaro. Ah! Saka chii chiri kuitika kana muna 2010 ndopakabva aita sei? Ndokubva ashaya kudaro. Muna 2008 pakashaya muzukuru kamukomana akazopedzisa futi kushaya wenumber 2 mukuberekwa medu. Mwana wake mukomana akabva aita sei? Akabva aita sei? Akabva ashaya. 2010 mukoma achizotera pakabva ashaya chi mwana wake ndobva ashaya. Oh, mwana uyu hapana aka tangotowo pangokuwanika vabhodzi akafa tenge munhu ane kwashu miri wake wakapera kuita red akuenda kuchikoro kaigona ndobva miri wake wapera waise kuperezeka miri wake ndobva akaita sebatara zvinowanika kufa kufa kumwana tisati tasvika pakati pa 2007 kufa musikana iye akatera pakati ipapa ndokubva kwatera mukomana uyo ndokutsanangura first born manje ndiye akashaya muna 2000 2010 dare ndobva tafamba takubata manje baba amai sekubvuma kwavaita ndakwanisa kupupura ndokuti ivo vakuita sei vabvuma saka ini ndakupupura zvandaita sei zvandakaona nemaziso angu Manje pamukamupata mombe umu akataira one. Asi pamaimubata kumashure uko aibvuma kana kuti airamba? Ah, dare vairamba vanga vasingabvumi ndochokwadi Apa babwera akataira one. Kwa baba vauya vari kudaira kana kuti vakuramba? Ah, ivo ndovadaire vega kuti ndiri kudaira Manje atomatyana. Asi mamuchiramba ke. Saka tadaro taifamba tide kunyepa kwakuna chete pasina kuenda takasara isusu nemukoma wataiti number 2 wacho ndova tikasara naye akumirirawo isani seisusu taurimuone hondo yemusha iyi baba amai matipedza vakaudzwa chii chokwadi ini asi ndindakataura ndivaitaura kuti baba naamai matipedza musanange umwe munhu asi mukuziva chii mukusiya nhau ndati fambei kufamba varambe mukunzwa kati kati kwakati handii asi ndati rati tiri bude vaingodzora madimi munguva chakasvika nzi hayi ukuja mazai enyu dzokerai iyi ukuja chi mazai enyu tata ko baba chii chiri kuitika pano pamusha oh ah, alright tatigarei sezvo hapana kwatira sei zvatozviita right mukoma number 2 2011 akabva abereka mwana wake muchechi akabva ashaya haana kumira panguva yacho akangosberekwa tongoti kungoberekwa akafa here kana kuti akangoberekwa akangoita kana kuti timazuvawo but maberekero akaitwa miri wake waitoratidza kuti kakamunhu ke zvokuti utaura kuti mwana kakamunhu kemanga manga kuti kamunhu kane chirwere asi anozoita sei kunzwisisika mumwe mwana zvai zvandobva aita sei ndobva achandocherera ha chii chiri kuitika mumusha umu vabereki ndatifambei vabereki acha haisa kwese kwamuri kuda handii wow alright tagara 2012 mukoma achishanda akabva tamana ndakadonha muti oh ha koiwe ukadonha muti sei ndipo ndikatanga ini ndakuziva nhoroondo manje mahwara akaita chi munhu mai bhozi ndandasamuka ndakati wadonha muti sei bhozi tata akangoenderana but ini ndandiri kutu ndikati kwe wadonha muti sei bhozi pakanotsvaga basa nguva yacho tanga titese ndakatomusiya ashanda papi pabasa ipapo ini ndasa ndakushanda right ndipo tamubvunza ndati ko iwewe wadonha semuti akati ah, ini ndandiri muti but pane zvakanditema saka time ndiri muti ndabva ndaita sei ndabva ndadonha ndati saka wadonha chirudzi zva ndadonha but pandakadonha ini handina kunzwa kudzimba stay ndagara gara paita 3 days ndipo ndakanzwa miri yangu yaita sei yakudzimba ndakati shamari pamwe ndezvemumusha chidzoka kwauri ndobva tamutora ndobva waya kupi ndobva yaumba kwake tagara gara naye ndobva gumbo rake rakabva ratanga kukamira ndobva radhonzwa tsinga iyi ndobva yauya uku ndobva tatsvaga munhu anotibatsira ndobva tibatsira batsira gumbo rei rakabva raita ngenani patanga akutange achi achirema ah! dare rikumira sika but mukoma akasiya ataura kuti pamba pane ropa. Chamaruva rikuti pedza. But iruva rauyu manje hatina kuriona. Ndatikaziva ndimukoma kuita sekushaya. Zvese zvaitika apa hatina chatikaona. Oh, ndatifambei. Ndobva ndafamba naye kwese kwataenda baba vako, amai vako. Kwese kwamaenda kwenzi baba, kwenzi amai. Kwese kwataenda. Kuna vabereki, imimi sumudzai musoro katifambe. Tsvagai kanganga yacho inogona. Imimi tiite sei? Imimi chiendai pamberi mutsvage n'anga inogona. Pane sumudza musoro. Oh, right. 2012. Ah, mukoma akati atisiya. Eh, tasara inini mukoma wangu triple 2. Hama dzidzi dzapera kufa. Sanganisa mwana uya aiva ngani 5. Ikachecho namba yakuma 8. Eh. 6 4 akuru, tungoti 5 4 akuru akashaya 4 adiki mwana first born. Right. Tasara isusu manje. Ini mukoma nemunin'ina. Ndisi tasara tatu. Koma, nauye kufamba semusha. Ini ndakura, ndakuziva. Kuchikoro hatina kuenda. Chakatimisa tiende kuchikoro. Inhau iwo yemusha. Takucho kuti saka munhu akaenda kuchikoro kaperawo grade 7. Takucho kuti iwe ukaenda futi kuchikoro, ari kumba wacho akapera form 4. Asi kuti achiendera mberi, anga kusvika nguva yekuhwara ari kupi? Auri kuchikoro. Takacha tikati iwe chidzoka papi? Tigare zvedu. Because unogona kufira kaya zvakaita mukoma musango kana uri kupi? Uri koko chiya tigare papi? Kubva tagara ndobva tanga kushanda. Pabereka mhuri yake. Oh, right. Ndobva tagara isusu, ndobva tashedza amai nababa. Ndobva tavaonesa tanga kuchechi. Tati ah, bhera timonamata. Tinzwe dare kuti takamira semunhu. Dare renda chivharika svika rakuvhurika rese. Takuziva nhau ipi yese iri mumusha so pekutanga nekupedzesera. Ndobva tashedza baba, amai gare apa. Kana mune zvamuri kuziva nhau yemusha yarema tibatsirei. Kana mune zvamakabata isi hatisi kuti kukunangai. Vakakunangai vakakunangai kare. Asi isusu vacho tasara vana tiri kurarama asi tizvimanikidze pane zviri kutidzudza. Amai nababa kana mune zvamuri kuziva titaurire chi chokwadi tibatsirane. Nhau yemusha iyi. Ava akati bhutwa varipo ndikati imimi sekuru chifambai nawo divi renyu mukunzwa isusu tofamba nababa vedivi rani tozodzoka tozosanganisa nhau pakati toda kunzwa zvamafambira nezvamafambira tosangana papi pakati toonesa dare rakamira sei eh nhau haina kubuda kwese kwatafamba baba venyu kwese kwatafamba amai venyu tikatora baba takagadzika pasi tikati kwemi baba nhau yakamira sei musha iyi baba akati aiwa inini tsvagai wanyu vamwe kuti anobatsira amai vakati imimi tsvagai wenyu anoita sei anobatsira anogona zvakafanira pakaya tsika mutanda nhau yeruva iyo akaitaura tapinda mumatare akati pano apapo asi right paruva iripi paruva iri oh alright akati ruva iri kuoma kwareketa hapasi ndipo pakafa munhu ndobva ataura pachena pasamwana achisauti ndobva tatsvaga eh, ndobva auya vaigarisana vese ndobva bata chakabata asi mudhara wangu pane patwa chinhu anoshedzera kuti ifeki Rekai tinzwe amai nhasi kuti ifake here. Mama makasimba? Madiwa. Tiri nani. Eh, ndikunzwa nhoroondo iri kutaurwa nemwanakomana wenyu. Eh, zvakatanga sei? Nekuti ndanzwa muchitenda kamudare munomu kuti hongu ndinoroya. Eh, aishuwa apa hapana pandinokwanisa kunge kuti sei kuramba kana kupokanawo sematauro aita sekunanga simbotanga kumboita se kumboramba. Kuramba kwasana asizviziva kuti chi ndizvozvo asi ndazvona kuti shuwa sekuru vapesana navo ndizvozvo shuwa inini shuwa mhuri yangu yaita sei mhuri yangu yapera kupera kwayo kana ndikokuti iwewe unobata usikaite sei usingazive kuti chandiri kubata ichi mangwana chinepedza chi chinepedza mhuri fanike seruva iroro shuwa riri kutaurwa iroro handikwanise kuita sei handikwanise kuriramba sokuti vana vaiuya kuti amai pane ruva pane ruva akaudza hanzvadzi yangu vakacha kuti anditaurire asi akataurira wanditi ndebaba akati kucha kuti amai tivaite sei amai tivataurire sezvo muri hanzvadzi yaamai iri hanzvadzi yenyu ende munoita sei munomboinyorera mbichana but vakauya vakaita sei vakandiudza akanditi hanzvadzi kana urivo zvekutaura vana izveruva e kana uri naro budira pachena sokuti ukapedza mhuri yako ukauraya ini nevana vangu hakutengere sipo handiri unechengetwa nechi nevana vako shuwa ndepandikatanga ndikati ah inini zviri zveruva handikwanise kungoita sei handikwanise kunge ndichiita sei ndichiramba ndifunga taigara kukoku nenge taigara ikoko tisati tasiyana baba acho handiri Rege ndikubatei mama. Hongu eh, matenda kuti ruva ranga riripo ndokanga ndakamirira kuti musvike. Eh, ndizvo. Ruva iri makariwana sei rakazopinda sei mumaoko enyu? Ehe, Eh, ndizvo zvandinoda nababa. kutsanangura. Ehe. Ehe, ipapo ruva kuti reze pinda handidi ini ndakajera zvechi zvongoti paya ndinoita sei Unoisawo chi maruva kuti panake usitsvaira usitsvaira usitsvaira. Mukukumbirawo vandikakumbira vachewe vavo ha vanga vatokura akadzi vavo vanga vatikura vaitawo zvimaruva zvimaruva. Shuwa ndobva ndasvika. Ndobva ndati ah gogo ndiri kukumbirawo ruva. Akati ruva akati eh. Ndobva ati temai apa ndikati tema apa akati eh temai. Shuwa ndobva ndatema. Ndikati ko rinoitwa sei? Akati ah munongozo zvida maruva roti pagare rakaita sei rakasvibira svibirawo. Shuwa ndobva ndatimba timba. Akati mvura inoiswa mupi mukakeni umu uchidiridzawo kana ukashuwa mukakeni kana mukaisa muchigubhu muchiita sei muchidiridzawo. Mirai mama muchipiwa ruva iri Eh. munhu akakupai ruva Eh. ndiye akatsanangura kuti ruva iri kana muchiridiridza munoridiridza nekakeni aka Ehe. kana kuti nechigubhu Eh, ichi. nechigubhu. Saka ndiye akatokupai zvinhu izvozvo. Ehe saka iye shuwa handikwanisi pakupikisa kuramba aiwa ndiye akaita sei ndiye akandipa ini ndaitedzera zvipi saizvozvo. Saka kuti paizepera vana apa manje handidi nokufamba kwakomana nokufamba kuzebatanidza shuwa ndikati chi ndizvozvo kuti ndezeenda kune munhu yakandipa akaita sei akafa aringo anga ari wechikuru taigara naye mukombo isaigara kumberi uko vainzi adhundu anga akasimba so saka ndobva azoita sei ndobva azoshaika shuwa ndikati mwanangu handikwanise kuita sei kunge ndakaramba ruwa ndakaita sei shuwa ndakabata. Asi Saka imi hamuna here kukahadzika muchipiwa ruva? Ndoimba kuti munhu ukapiwa kana ruva kana mbeu handiti iwewe ndiwe unoziva zvauchazonoita nayo kumberi. Asi apa makutoudzirwa kunzi ruva iri unoridiridza neichi unoridiridza neichi. Izvozvo zvega hazvina kukukahadzisa here kuti ruva raane mutemo here iruva wai? Ipapo zvangu ndisingade kana kunyepa kana kuita sei izvo zvandange ndazvitambira kuti ndizive kuti chinhu chakadai chito chakadai. Haa ipapo ndanga ndisati ndambosambozo kuti ndizive pfungwa idzodzodzo. Ndaingoti zvandapuwa sechi seruvawo handiti unediridzawo muchidai maruva ada kutimbiriwa anoda kutimbiriwa anoda kuita sei shuwa ndaidiridza. Kupasiwa nachakutizira nachakutizira. Kutopuwa chinhu chaunotsoro unodiridza neichi neichi. Shuwa ndizvozvo asi kuri papo handikwanise kunge ndaita sei kunge ndakwanisa ndaramba. Asi pakazouya hanzvadzi nemhuri nekupera kwevana akandiyeuchidza. Akati hanzvadzi ndikati shuwa ndikaita sei ruva ndakabata. Saka tabata iroro nokuona kupera kuita mhuri yangu. Handiti mukomana wangu ari kutaura iyoyo akabereka vana vake 4 ndiye akanditaurira ataudza siku rake. Akati pane ruva amai ndikati shuwa ndiite sei iye akaona kagubhu karipo zveshuwa ruva riye rakaita green. Akati amai ndikati ndikuita sei ndiri kudiridza. Akati mukuziva kuti ruva iri ratipedza here? Ndikati mwanangu zvekusheya kuziva shuwa. Saka mairidiridza nei? Ipapo zvekutaura mukomana nekakeni handiti panenge paine chigubhu. Tinoreva kuti sembeu kana kuti maruva iwaya handiti mamwe tinomadiridza nemvura. Renyu iri ramapiwa kunzi unodiridza nechakati. Muchikeno umu maisa chii mvura here kana kuti nezvimwewo zvamaisa kudiridzira ruva? Hapana ndokunyepa. Yanga iri mvura. Yandaidiridza iwe yaingoti chii imvura. Kana vakagadzira vari ndiyo handikwanisi kuita sei kuzviziva. Asi vakandididzwa nechii nemvura. Ubora kagubhu kaya handiti ubora bora bora. Ukabora kagubhu usati imvura uchidiridza uchidiridza. Kana imwe mukaisa mupi mu 5 liters muchiita sei muchidiridza muchidiridza. Ipapo handinyepe. Nzukuru ufiti vanouya vana vepo nawe vafurori basi. Uroyi kutaura pauri hausiwe nhau yeruva chete. Ndizvozvo sekuru. Iwewe una ufiti wakudziva nawe vafurori. Shuwa. Iwewe uruwa uripo asi une uroyi waunoziva. Ipapo asati ndasvika. Una ufiti waudapikira mowa. Une uroyi waukabikira hwawa. Ufiti wamukapembezera mukati mabanja. Wamaiomberera mukati memusha. Shuwa mire ndikugamire zvangu asekuru. Uroyi inini kuti kubika hwana ngasati ndakura. Baba vangu inini ndaihwara ndiri musikana ndisati ndasamuka asi ndaiziva. Ndaiti ndikarwara so handiti baba vangu vaiuya veta sei vefamba muchivanhu venzwa kuti mwana ane chii ane mudzimu veti hoho right. Saka mudzimu unoda kuitwa sei? Vaiudziwa kuti mudzimu itengei chuma chebhureki handiti baba vetenga chuma chebhureki shuwa ndikochekwa chii ndikochekwa muhuro kusvika baba vafa havana kunge chavakagadzira hapana. Saka ndevamwe madzudzo ari kundidzudzawo zvasangana neruva naizvozvo zviri kundishupa shuwa sekuru. Iwewe una mudzimu una ufiti. Iwewe une mudzimu here kana kuti une uroyi? Funa kupata challenge. Tinoda kuti tizive chokwadi chete. Inini uyuyu hausiri mudzimu wauroyi. Manje unzadure mfiti. Asi unoziva here pachako kuti uri muroyi? Zvakanaka. Tatayo tatifunza kuti hausi kupaziva kuti uri muroyi iwe. Iye mbani wako? Ndiani wako? Ukadziya kuti uri mufiti? One. Inini Waziva here kuti uyu muroyi kana kuti inini hausi? ndanga ndisingazive kuti sisi wangu ndezvaanoita, asi kuti nyaya iyi yaitenderera, chingotauriwa chingotauriwa, asi kushaya kusaziva. Ndifunga vanhu ava vafamba zvekufamba zviya, hapana chaibuda. Torwa makicheni initi masaibhodhi achienda, munhu achiti abata, asi baba mukuru vaitaura kuti chamabata apa hachisiri icho, zvinhu zvangu hazvina kutorera. Ndosaka maona inini ndindakazotsvaga nhamba dzenyu sekuru. Ndepavanhu, ini ndinogara kuGuruwe, ava vanogara kwavo. Tikati tichenesane pamwe vana tu vasara, pamwe tikawana akatichengeta. Sekuru, vana vapera tu, vasara chete gotwe matedzerano akaita sekuru, vanhu vapera. Chamara vana wakuchidziva. Chapedza vana wakuchiziva. Ini ndakuchiziva sekuru, please. Chakupedza kuchiziva mukomana. Please, vana vapera sekuru. Wakuchiziva. Kupera. Isusu ka, sekutsanangura kwavari kuita. Mbani wako. Ndani wako. Ini ndichiona iwe sakagara mndana sisi wangu. Ndegoto rondamene. Ini ndiri goto. Ini zvakandibata andi mukadzi wangu hamina kabuta kakubaiwa apa chimwe chinhu kuenda masombo kuti ah, vazukuru vangu vasara two, uyu gore apera wafirwa nomwana asara two. Pakaenda masombo angosvika nzikova ndiani vatata ndito vangu ndikuona iye vana vavo mapfuma akadai mapfuma apa mwana mwakani mazizo ndikuona pakuti wawana afa managaya dhu manje. Ndikati ndakunetseka, ndoita sei ini? Saka maona tauya pano Ndisaka nhasi. ndauya kunoona ati ndingopfeka ichi mhosva Mhosva yacho. yacho. Akomana asara two, ndonzwa gore rapera mwana akafa, mwana gore rapera akafa. Ndimbatikafona ndibatopuwa chinhamba nhasi, ndibadati a Ngatiende. tiende shuwa. Apo ndochema sekuru, adokunyepa. Please sekuru, tachema. Sekuru shuwa. Ndochema. Nditochema. Mama, Ma. handiti mukunzwa murenyu iri kuchema? Mukuchema shuwa, Kuchema shuwa. Zvii zviri kuitika kuvanhu kuti vana vangoramba vachifa? Zviri kufamba sei? Ndizvozvo izvozvo, uroyi wachiroya. Chema, chema. Iko pano kana vana chaiwo hapana chanditarisa. Chinhu Unongona icho demo chishandi. riri pamhanza. Chinhu icho chakaya gore ripi pachikatanga chaiko kutanga kupedza mhuri mumusha medu? Damwese chakauya gore ripi? Dai man. Ah, inini zvangu asekuru Post handirambi. 2005. Sezvo inini ndisina kuenda kupi, handina kuenda kuchikoro, handina. Uyu mzukuru. Mzukuru ndimuthandise. Panobatsirwa. Eti, sure. Mzukuru ataira kare Eh, ufiti sure, ndandiyamba eh. ndiri ng'ono. Ava mai vanaira zveshuwa uroyi. Autanga ndiri mudikiwo sandasamuka. Ndiri musikana. Ndiri musikana. Ataira ndamubva. Vadai. Chitika ufiti umfata pamuntu. Zvinoitika, uroyi unoitika pamunhu. Tembo yatatenga yensene achirodza ende zvikhali patembo yakuipa manje apa rekani timuthandise. Nguva yakatora achiuya nenguva yatava iyi. Ayo apa tava panguva yekupedza kuroyiwa kwese. Kuziva kuti ivo vachena. Ematitakanurawo zve handina. Kuchema sekuru. Kana ndichengeta hapana. Ini ndine guto Shuwa. sekuru mumba ndana mai Iyo ndikaona ndikaona ndebaba wangu yari Amai angu kunditi akafa. sisi izvozvo, kana kumba kwacho hakugarike. Ndikadai so davaiwa ndabuda panze. Ufiti wako iwewe unziva unzikana neni ang'ono nang'ono. Munoziva kuti uroyi hwenyu mimi mamunogara munotozikana nevana vacheche Nena nevacheche. mavhizinyo. Kana nevaenzi vanenge vasvika. Eh, ndizvo zvasekuru shuwa. Ndinochema sekuru. Chema. Shuwa ndonyepa. Ndatambura sekuru, kuuya kudai so handina chimwe chimiro kana pane vamwe vanhu, kana kuti ndigarewo hapana, kana vana chaivo kunditarisa, kana hama dzangu chaidzo. So dare rino uyu ndovandimirira kuti amai vangu vese vakundisasamura vese, dai mandichenesa Unonga sekuru. chikoro muno zvinoita sei? Zvinoita sei? Ayo sadaro. Asi mama, ndichinzwa pachitsanangurwa ndanzwa sekuti vana vese titarisa neakatanga kushaya i7, ndizvozvo? Pavaifa vese apapa, hamuna here pfungo dzamaita semubereki kuti ko chiri kupedza mhuri yangu chii? Nokuti ko zvinondiudza kuti masarwa nevaviri. Ah, ipapo handidi kunyepa, handiti ndikafirwa akatanga kufa, akatanga kufa uyo, handiti takawarayiwa wenumber 2, ndopatakasimuka isisu. Bhuti wawe akati mukaona mhuri iri kupera ndikatanzadza sokufamba shuwa kwandiri kuita kudai, chidzimu ichochi chindinochibata, handiti unotaura kuti inini ndikuona imimi mune mudzimu, asi mudzimu hamuna imimi, uroyi mudzimu wamuri nawo. Handikwa uroyi, handiti titsvagei mundiitirewo basa iri. Hapana chaibuda sekuru, hapana chaibuda. Kana kupi unenzwa kuti vekwaMagonde vakauya vakatora makitchen unit. Vamwe tinoita nobheju bheju kudai so kuti inini ndabvisa asi ndakaenda ndinokumirirai ndete pamwe semwana wenyu chinhu chisibisiwa. Usisvika tabva panapa handiri kuenda pamwe anzi chinhu chiripo. Patasvika chinhu chiripo asi kutambura kwandaita izvozvi handakana chinhu pasina uyu Ndiye akanipa number akati sisi mhanyai makadai. Ndomukuona kusvika kwandaita manhero ano ndikuuya kuseni kudoko handiri pano kuti ndione asekuru pamwe akanditakanura katsine kari paguru ndigarewo zvakanaka nehama dzangu handina chandiri nacho sekuru. Mzukuru, mvesesa ine ndinofuna nini zvintu kuna wepo ndifuna ndikushandise basi. Muzukuru nawo iripo sekuru hausi kuda pfuma yako vada kugadzirisa iwewe kukuchenura huro hubviswe. Ndifuna nini nkuku kutoka kuna wewe. Havasi kuda kana huku yako. Ufiti wandayangana pana wewe umpasa nsisi. Uroyi hwawanikwa pauri hwakurisa ndokupisa sekuru tsitsi. Ufiti unawe wakumuropa kwa wadabadwa wepo ayi. Uroyi hausi weropa rako rwakaberekwa. Kwa mai ya ambuya. Uroyi hwekutopiwa naambuya Kudabadwa mai. kwakaberekwa mai vako ndokune uroyi. Mpasa nsisi. Inawo inopisa tsitsi. Ndirambe kana kwandinofamba sekuru ndizvozvo. Saka sekuru shuwa kuchema Kutochema sekuru. Handina kana hama inondibatsira. Dzero kwababa racho hakuna anouya kana hwana. Kwamai kwacho hakuna anotibatsirawo kana hwana. Ava sekuru angu ava ndopavatibatsira kuti mzukuru kuchema kwako pari zvino ndakunzwa. Ndatumwe timofamba timobatsira ndogotu asi iyo kuna amai kwakuru hakuna anosimudza musoro kwababa vangu izvozvi hakuna vanonguya dzenhamo dzenhamo gore rakapera mwana wangu akashaya ende ruva racho futi ranga riripo pamba Ambwera tani sinti mai wekhala kwa wako kuti munhu wamara mbumba. Vanouya seko nekuti mai vanenge ichirwadza kuti uyu apedza dzinza. Vanomutaramuka. Makadi mbumba kali kanza Ende zveshuwa mhuri yapera. Saka sekuru saka mudzimu Iwe nzukuru udadya angasi. Nhai mzukuru. Udadya angasi. Vana chewa Wakadya vanhu vangani? Eh, mimi nitaure vana chewa ndikabereka inini asekuru handiri vanga aripo 7. Pa 7 kwasara 2. Kwasara 2, 5 vari pasi ndokuziya vazukuru 3 vari pasi. Ndima kwaje here kana kuti wakangofona kurwara kana kuti chii? Aiwa, ko kana wabata bhandi roro kuti ndiwo waidya sekuru hapana kunomuramba kwaunoita. Asi Hapana. imimi mama semunhu aifamba achiudzwa nhoroondo yekuti ane chidzimu vamwe vachitokuudzai kuti hauzi mudzimu wamuinawo uroyi handiti hamuna here zvimwe zvamaisangana nazvo zvichida pamwe makarara zvichida pamwe ihope pamwe munorota muchimuka pamwe munorota muchiita se muchisheedzwa nevamwe hamuna here zvamaisangana nazvo zviratidzo zvaikuratidzai kuti munenge mune uroyi? Kuratidza ndairatidzwa zveshuwa handiti pamwe unoona pamwe ndinirara so handibiwe nehope ndinaa ndakasvunura kudai ndisvunura ndisvunura ndisvunura. Ah, ko hope dziri kufamba sei? Pamwe unorota handiti wakatakudzwa zvimwe zvinhu dai usakudzwa zvimwe zvinhu. Pamwe ndinotomboti ndakarara inini ndichitaura ndiri ndegani ndifunga vekwangu vanenge vauya ndisira kuti isusu kwedu hakuna zvakadai izvi kwedu hakuna kwedu hakuna zvakadai izvi ndimuka ndoita sei ndipepuka handiti ndoona kuti kwanga ndisina naye apa hapana handiti ndorara futi mangwana yacho ndorara ta nezuro paya pana kurara handiti ndarara ndinongorata kana ndikapinda mumba muye kana kuti ari masikati kwangoti svibe svibe kana ndigere so unonga ndakotanga kukotsira ndigana kudai ndiziti ah ko ndikukotsira here ini ndisidai so ndisikotsira ndozvandaiita izvozvozvo. Asi imimi mega dare risati rakura raakuda mhuri yese pamaisangana nezvinhu izvi makambozvitsvaga here kana kuedza kuzvigadzirisa muri mega tisati tatarisa matambudziko akusangana nemhuri? Ndiri ndegani handidi kunyepa kana kuti pane pandikaenda inini ndibvunzire chii izvozvo asi ndakasimuka inini ndikaenda kuna bhuti wangu hanzvadzi yangu andova ndobaba ndikati ndezvandiri kusangana chi zvandiri kusangana nazvo akati manje sisi panoitwa sei handi ndikati ah, ameno imimi ndimanzvadzwa ndoita sei wandinechemera hapana umwe wandinechemera kunze kwenyu ndimi baba vakatira kuti ah uraiti imbondimirirai ndefunga ndobva taenda ndobva azi ndidaidza iwo bhuti kuripo kumwe kwatikaenda ndikaenda ndine uyu nemukomana wacho wasara kumba uko naiwo bhuti handiti takasimuka tikaenda kumapitipiti kwataiyambuka kudai kwataiyambuka kudai kwataiyambuka kudai handiti tasvika ikoko asi chidzimu ichi handidi kunyepa hachina kudi hachina kubatiwa. Ndikati a ndobva ndati ndikati a apa mataraya kuichazi poti pandiri kufamba chidzimu ichi chiri kubata chiri kuitwa sei ndobva atitsvagai mari muuye naye kuno ndikugadzirire chi ndikugadzirire chi ndikugadzirire mhosva iyi inoita sei inoita sei inepera inini mari hapana kwandinomboiona akomana vana ava hapana kwaunomboiona mari vanotaura kuti amai oraiti mari chatinoiona pamai mari yapera izvozvizvo vanga vatoramwa kuti isisu hatichada hapana kusiri kufa zvokuti kana tikagadzira chinobuda hapana vanga varamwa ipapa kuramwa zvokuramwa zvekuti isisu hatichamboda amai kupira wacho wacho wasara kumba kumuritendi akati amai handiendi hapana kusiri kufa tafa kudhara ndikati mwanangu izvezvi ka ehe mafa kudhara asi but zambuko rinooneka makuenda kunipera kudai handiti makuenda kunipera kudai munoona chii munoona zambuko saka uyu ndokuzviona hanzadzi akati a hanzadzi ndatongotunhira nemasango pane yambuka munhu apaite sei apaise ipapa andishanda ipapa apa so kurova basa apa ndikumba kwake izvo Kuruva iri ndikunzwa kuti nanhasi munenge muchiri naro muchivanze. A zveruva eh. izvi handikwakanisa kuita sei kuzvipokana. Pakaitiwa nyaradzo inini handiti but choti nyaradzo yanga yagara nyaradzo yevana ivavo ifunga kaita kana 5 years patasvika nzimire kuita chi kuita nyaradzo ehe 12 years tikuita nyaradzo saka inini panga ndiri kwangu ndanga ndagura kumba kwevanhu kwababachawo taingoshupana handiti ibva ibva chichi ndokuenda kupi ndokuenda kwangu takuita nyaradzo varume vangu vachidedzera kuti aiwa inini zvangu zvetenga zviri nani nezvaamai venyu amai venyu pano pane chii pane ruva riri pano rokupedza vana akati ipapa ari kutya kuti auye aridzure ruva iri akaridzura anoita sei mune muona anoomera papi anoomera ipapo zveshuwa nguva yandina kuita sei handina kuenda ndaimirira kuita kwechii kwenyaradzo akomana pawakakuti abata nyaradzo amai ndinoenda kunobika kupi kumba ndakasvika ini panga meza panegara murume pata masango ndikasvika ndakakura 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 zvese ndakakura ndikatora maruva andaidyara ese ndikatora ndikaita sei ndikakura kura zvese ndikaita sei zvese izvo ndakarasa kusanganisira iroro racho eh zvese ndikatora ndikaita sei zvese ndikarasa kati kana kuri kufa hapana kusiri kudi hapana kusiri kufa kocha ndiye chakufa ini ndataita sei ndafa kudhara shuwa ichi tasingarizivi mm. kuti pamba pane chii ndakangosiiwawo amai vachitama achienda kupi kunogara kwavo asi kuti zuzi yangu baba ndovakatanga kutaura akati vana vangu kwandiri kufamba kwese kwaunzi pamba pane chii pane ruwa asi ini namai venyu ndikwaudza kuti yamubvise ruwa ramukasiya mba kwenyu vari kuita sei vari kuramba ndikati ko imi vari kuramba sei akati akomana ruwa riri pamba chaita sei richakupedzai rakasiya mba pangu makasvika kana kwese kwataenda ranga riri padhoo rese pazadha rakachero iro ramuchitini ranga rachinjiwa system ramuchitini chingoenda rakaita sei rakadaro richingokwira marata shuwa bangu ranga ripapo rakachoka iro rakaramba ripo kubva kudhara kubva vatami ndopa tati baba bhisa iro baba akati nandibhise muridzi akaisa ruwa ndaite sei ndauya bhise ruwa iri kwandi kufamba ndikuti ndikati kwa mai maudze ndikwaudza vakaramba kuita sei kuzobhisa ruwa shuwa tati gare gore rapera mwana wangu achita sei achifa afa mwana wangu ruva redu rasara riripo rakaita kakuoma rakaneta takati mimi ndo pakazongobviswa ruva iroro asi ruva ranga rashanda kudhara ndikuti mwana afa harisina basa ndobva auya amai ava ndobva vakukura zvese ndobva vabvisa chi ruva asi panguva yacho yati hembise ruva vakaramba asi mwana wangu afa inini ndobva vakabvisa ruva ndobva rarasiwa Ndikunzwa mukutaura baba ko baba nhasi vari kupi baba varipo kumba eh, chavakonesa kuuya chii inyaya yepfuma mafambiro ataita nhau yechi yepfuma mafambiro acho ngokuti ai taita sei tangobuda havasi kuziva zviti tiri kupi mm. takangobuda havasi kungoziva tiri kupi izvozvi mm. takangobuda takaya kupi takaya kuno asi rega tati hainini zvangu haa zviri nani mm. asi zvamenyu zvichi zvihombi ende nganga dzese dzakasvika dzikabvisa chinhu makanzi vangonyunyuta vangotaura kuti panapa hapana zvaitwa takutoziva tega kuti panapa zveshuwa hapana zvaita sei zvaita kuti nganga dzedza tasheedza ivo vanoziva zvinhu zvavo ehe chokwadi takazopedza taudza kuti baba muri kuziva zvinhu zvani zvinhu zvavo saka takaona kuti umwe umwe ogara kwake ka uyu uyu ane zvake uyu ane zvake saka baba namai vachagara pamwe chete ah, vakasiyana kudhara vakasiyana akanogara mupurazi rimwe chete akaenda da kuti abviswe zvinhu arambi vese havarambi havarambi Zvoti kana panenzi pada kuenda unobvisiwa. Vanotora uyani. Andati hembisi. Kana zvino akafona kuti uda kuya kumba. Akafona uyani. Eh akafona kuti kuya mangwana. Havaite sei? Unoona varipo. Eh. Asi vakadzamara vakutaura shona yekuti ah apa ndavhariwa. Eh. Isu takutoziva. Ndouya kwamuri mhai. Pamai muchigara nababa imi. Mese sevanhu vakunzi maibata mese mishonga yakaipa. Imi maizviziva kani maimbobatanawo nababa pamaibata mabasa aya maimbobata muri pamwe chete here kana kuti maibata muri kwenyu ava vari kwavo pamaigarisana Pataigarisana isisu nababa handiti mukufamba ndomatainzva chi izvozvozvo handiti tofamba madare unzva taikuka hakuna tenda ti pamwe chete unzva ti madare hakuna kuna madare tezoenda futi triple two ndonongwa chidzimu changu inini hanzi chidzimu chinoita sei chinoroya ndeti orit pachiri kuroya inini handirambe handiti kuramba kwandiri kuti handirambe ndiri kuda kutsvaga kana musichigona muite sei mutigadzirire ndirege kuita ndise mabasa akadai handinga ndisingarambe kana ndikanzwa kuti pane chakatafamba ndinzwa kuti pane chidzimu apa ndete muchidzimu ete mudzimu wacho right here ndibvunza unenzwa kuti aiwa mudzimu wenyu uyu ukuita sei upfiti asi ndebvunza kuti saka mudzimu wangu ndiri kupedza vana here wetaura kuti hungu ndiri kupedza chii ukupedza vana ndetaura kuti horait kana uri ndiwo unepedza vana kana muchigona ndiite sei ndigadzirire kuti mhuri yangu ite sei mhuri yangu irarame saka vanouya vamwe veti a ah, tagadza tagadza tagadzira apa handiti taiti horait magadzira magadzira horait tichisimuka ipapo ndifunga vanouya vanishanda vaya tigadzira gadzira ndisimuka kuti ah ndida kumboenda kunenzva apo kuti pakagadzirwa ndisimuka ndizvo unenzva kuti ah, imi mune chidzimu chouroyi imimi Ko zvinopa kuti kuti horaiti chinhu chagadzirwa kurakidza kuti zvinhu zvazviri kuita sei hazvisi kupera ndopandikazonza kati vanangu kana kwamunofamba kana mukafamba kupi kana nabuti wangu mukanzwa kune munhu muchinzwa kuti izvozvozvo vanangu ndidaidze takutsvaga kune munhu anogona kuyambuka zambuko kuti nhau iite sei nhau ipere sokuti ndatambura nayo pana panino iwe pesepa ukazviziva nekubuda kwachiita kubwera uchidziva ndofido watomana kukanata naye Pese apo waizviziva kana kuya kwawaita watoiziva kuti uri muroyi ko wanga uchirambei? Ako asekuru handiti haungosvika usingobvuma kahwani unetanga wamboramba rambawo asi unenge wachizviziva sekuru. Ndanzwa muchiti nababa makanga maakushupana e, kudzamara mazosvika pakuti inini ndagura handichasvike pamba apa. Yange iri nhau e, yehuroyi uhohu here wakaita kuti mushupane kusvika pakuparadzana? Ah, imi ngoziva kuti panenge pasipembererawo mhepo dzakaipa handiti mm. pane pemberera mhepo dzakaipa kusangaza naizvozvo nhau yandikasimukira ipapo dai kuri kuitsanangura hakusi kuti inhau yokuti vakandinanga kuti wo une chidzimu chine buda aa inhau yokuti inini ndanga ndaenda kwana bhutu wangu handiti akomana uyu akaona ndini mukuru handiti akaona kundobva wakisa imba yake ndobva andichiedza akati sisi uyai muone panoita sei pandawakisa imba yangu ndimamai shuwa ndakasimuka inini ndakaenda ndasvika kumhangura inini mwana wanzvadzi yangu akataura kuti ah atete amukaende nemakomba anetenderera handiti dai maenda nekombe epapi epakati ndeinesvika kupi inesvika kumba chaiyo kwamuchekanyama kwana bhuti ini wo shuwa ndakamira nguva iyoyo kombi ye ndobva yauya ndobva ndakwira ndakwira kombi ndobva ndasvika pastation ndobva ndakuda kudzika vekombi yakati aiwa sisi muchamire imimi muchasei muchatenderei tiri kusvika patsano ndokwanga kwarora hanzadzi yangu mumwe mudiki wacho anosvika patsano zveshuwa tikaenda kuinivhana kwese uko ndobva tasvika pai ndobva tagara payapa saka ini pandikaziva ndikasvika manheru ndasvika mane mazuva anga kukwana kudzokera kumba ndopandikasvika ndikati akati mukasvika kumba ndikati ah, patikasvika paya pa isisu tichienda kwana tsanenyu anosvika nguva iripo ai takasvika munguva iyi kuma seven ndopakatanga kuita ndopakatanga kusimuka mhepo dzese ipapo ndopakatanga kusimuka mhepo kugara kuti asingatombogare mushe enda chechi vachibvunza kune vamwe haasi mukadzi haasi muchii ndopakatanga kusimuka mhepo dzese ndine kutema nedemo nokuita sei nokuita sei semhepo yanga yagara iri papi iri mumusha zvabva zvasanganawo shuwa ndika ndakaudza bhuti bhuti wake yakandigudza akati sisi wangu ndobva nditsvagira imba ndopandigere svika nanhasi kana kuri kumatare ikosatamutsana e, eh, vanouya vachinditora kuti handei tinabata dare yevanhu tisimuka tiri kutu toita sei toenda kuri patikasimuka nechidzimu ichocho chandiri kutaura chidzimu ichocho takasvika suwa takasvika tikanzwa kuti amai imi mune mudzimu uyu mudzimu wenyu uyu une roya ndikati hoku handirambe ndobva ndavaudza ivo akati shuwa mudzimu wenyu asi ndikati ndiri kupedza vana akati e ndobva taenda akati mukasvika munotora dhaga handiti mitsvaga kweza udhara muya nawo kuno ndokugadzirirai ipapo varume vangu vanobatiwa ndobva ndaenda ndokweza uye ndobva ndagadzira gadzira gadzira ndobva ndikati unotairwa kupi akati kumapindu shuwa ndobva ndaita izvozvo ndobva ndataya akati chidzimu chiite sei chidzimu chichi chiite sei chiende asi kuenda kwechidzimu kwacho ndikafamba ndikuchibata sekuru pamwe kauroi mama zvichida Eh, sekufamba kwamaita masvika pasekuru Nyangatayani vakabvisa uroyi uyu zvichida pamwe munodzokerana mogadzirisa zvainetsa. Eh, ndizvozvo shuwa. Chokwadi. Ndozvandiri kuchema kuti Zvainetsa vanhu vagarisana kwavo Ndasvika kwaitika muno. hondo yekuti vada kuurayana asi sevana ka kuti tavataurire chokwadi kuti nhau iri apa ndeyekuti imimi nababa zvinhu zvitaura hatichakwanisa kugarisana mese ndochokwadi saka paitika hondo kuti kana yatanga kubva mukoma wangu aripo asati ashaya nhau yanga iripo kudhara isu nokufamba takazviudzwa nhau kuti vanhu ava vachofanira kugara vese vakufanira kuseparate umwe anofanira kuenda nogara uko uye anofanira kugara uko nokuti pane zvinhu zviri papi baba yane hasha kana yatanga hondo yacho haivharike asi kuti vaudze kuti imimi kutamba kwamakuda kuita uku yanyaya yechi yezvinhu asi vatamba kudaro kwese kwavaenda futi vainzi dzokeranai mutange nhau dzipi idzi nokuti iwe wagara uku ne iwe wagara kuku nezvipi saka apa kuchema kuti sekuru mutibatsire chokwadi mutibatsire asi sekuru ndobvunza kuti mudzimu uyu varikuti mudzimu ndizvo umusha ndiyo here wakasanduka ukazoya chinhu pamusha Ngufiti. ehe kuti mudzimu uyu ndiwakazongosanduka here Palibe mzimu ngufiti. Hapana mzimu baba. Uroyi chete. Palibe mzimu. Zvina uroyi, hapana mzimu. Ndinoda kuchema sekuru. Ndiye pambabva kuti auya nechizimu zvakufiti. Chizimu zvakufiti. Kana mudzi wati uyu ane mudzimu weuroyi, kureva kuti mudzimu wacho uripo ipapo ndeweuroyi. Kureva kuti iye ndimuroyi. Sekuru ndari kuchema sekuru. Vakada kuziva. Zvinhu zvikara pamuyi zvacho. Zvinhu zvinogara pamusha ndezvake. Zvinhu zvifatisiwa zvacho. Zvinhu zvinonzi zvibviswe ndezvake. Sekuru kuchema. Yangana achita ufiti umposa mamunachi. Uona anoita uroyi unokuda murume wake. Saka sekuru kumbira sekuru Saka vese ko baba vanei apa? Ani baba anei sekuru? Baba vangu ndamuziva vanei? Baba anza nechi. Rega ndimubwera nantu mufuna mukabvinya muri mubweresa. Hazvina kuipa. Musaudzwa zvekuitwa. Eh, Zvina baba zvinoonekwa. Eh, ndoti patine kana kuenda sekuru kutoa Takumbira kuti zvinhu zvibhisi. Zvese. Vanhu vacheneswe. Fungu ndizoti zvinhu zvibhisi. Nekuti zvinhu zvakaramba zviripo. Sekuru. Sekuru. Teronzwe muzukuru. Ndikuyangana pana adzidzi. Vari kuona pane mazizi. Ichokwadi akachema zvishuwa kusiri kunyepa. Ana moyo. Vapenyu. Eh, shuwa. Funa yabwere kumba madzidzi. Mufanira matora wepano. Mazizi ayo. Ndikuyangana pana tumwa ukuipa. Pane dumwa rakaipa. Eh, chokwadi takazvizwa kusiri kunyepa. Shuwa. Funa tumwa moyo yabwere kumba. Dumwa iro rinofanira kunzi ribatwe riuye pano. Ambwera ara pashi panja dzakufotokozera nchita mzvizvi chita mzvizvi. Ndimfuna imweko nemupita kanyamura mubwere kumbano. Tangwe kundinyamura bzvingunesa nkhani yapagamento. Sevazukuru vachema nhau yepfuma kuti mutisumudze sekuru pano tiende kumusha menyu zvinokuremerai. Eh, tichakuudzai zvekuita. Moenda imimi munoteya mabhegi enyu. Munyamure mubwerese mumba. Mouya nezvinhu zvenyu pano. Mazviteya mega uko. Chose ndinobwera nazvo mweka. Zvamauya nazvo ndo zvino zvikutiza pano. Kotemboti ava vantaura kuti mudzimu havana here zvinhu zvaukumba Ah, ndida kunzva Palibe mzimu. Hanzi nhau yemudzimu hapana. Kufita nazvo zvinhu. Anazvo zvinhu handiti? Maona? Maona? Maonera, mukuzvionera zukuru. Uyu nzacho kumpasa Freud. Uyu mwaka akamupa arume. Kukhale kupembezera. Kwanga kuri kusimudzira kana kuti Kuti kusimbisa. sekuru ndambobvunza Kukhale kukomba. kuti ko horaiti Kusimbisa basa reuroyi. apa pazvadai so iwo patambo achinzi mudzimu mudzimu saka vamwe anotaura kuti mudzimu unoroya usingaziye mumwe anenge asina kana zvinhu zvacho kumba vangada kuti ndizive Uya kulodza kudziya akutaura nini? Nhai muzukuru, ava vakuru vachiziva, ingwani vari kudaira wani. Asi zviripo ka zvinhu kumba? Anazvo. Mirai, aiwa, ndai, ndida pane pekutaura handiti usinzvenga zvinhu zvako handiti pane pakutaura kuti ndinazvo handiti seinini zvangu asekuru nenhamo yandaona kudai handiti mumba handina kana kadumwa kandiri nako ndine mvura yandikapuwa kuchechi yekuti kuitira mhiri saka sekuru pamati muri kupinga pamwe wacho ndoichatakura mushonga mukapinga zvakandinaya nazvo sekuru handisi kuramba. Nzukuru. Zvinhu zvinopamoitwa ndikuya zvandifuna chose afuna chose zvinhu zvako iwewe. Muzukuru, zvinhu zvinobviswa natateguru pamusha pako zvinhu zvako iwewe. Ndezvandiri kutaura. Zvanhengi kana kuti zvani, ndezvako iwe. Ndezvandiri kutaura sekuru kuti imimi ndime Flori ukarinzvinzunzo mukadakonzera. Iro ruva wanga uri mumvuri here waigadzirirwa zvinhu zvaitwa zvese paruva? Ukarinzvinzunzo mukaboera zvinhu zvangu zvikare pamtunzo. Waiva mumvuri here wekuti zvinhu wanga uri mumvuri wekuti zvinhu zvigare pamumvuri? Ah, kwanga kuri kungo. Ndezvadakonzera. Ndo zvamakagadzirira izvozvo. Mtunzo wadakonzera. Ruva ramaidiridza wanga uri mumvuri waigara zvinhu zvenyu. Ne ndakalero mukanati mwaimana nkhani ya Flori mwabva. Nanhasi unonyange makatema ruva iri asi hamusati maipedza nyaya yeruva iri. Tangwe nyakapombo muri kuchosa. Nekuti mudzi hamuna kuubvisa makautema pamusoro. Sekuru. Makatema ruva pamusoro asi hamuna kubvisa mudzi. Sekuru, ini taakukumbira kuti saka muri kundiudza ivo vachiramba kuti ruva irori vakarigobora hapana. Saka imimi kana Ah, pamwe panenge pakasara mukati handisi kubvuwa ndikuzviramba. Saka mukataura kuti ivo vakaende imimi kuenda pane ruva apa kana pane chinhu akatosvika nemunhu akati chero akauya nacho. Uyango. Anodonha. Saka taakukumbira kana zvisita sekuru mongoenda mukatibvisire pisi mhuri yapera. Iyo zvikwandikafamba ndikunaya kwemvura kusvika muna November. Mumota ndingafa sekuru. Inde mubvunzo kuna mai ava vari pakutanga. Amai, ndoda kuti mundipindure. Chema sekuru Uroyi muchiri kuuda here kana ndoda kuti ubviswe? Aiwa, inini handisada ini. Handidi kana uropi kana kunzva nezvako kana kuti kudii. Alright, ndidaire apo kana musingadi pamapinda imi mudare rasekuru. Ko kana mamune shuwa chekuti zvokwadi vana vapera manga muchida kurambei? Ah, mengoziva kuti kana munhu usitangaoka unetanga waita sei waramba kuti vanoona here zvishuwa asi ndazvona kuti asekuru vanoita sei asekuru vaona. Zvinoitwa nemunhu arikuda kuti mhuri ichene here zvokwadi mukuita zvekuedza matare amune mapinda. Aiwa hakusi kuedza asi unotanga wambokakavadzana nawo kuti asekuru apa Ndozvidii muchiona kuti mhuri iri kuchema? Aiwa shuwa kukanganisa. Handiti muri kuona. Saka kana muchida kugadzirisa nyaya imimi, tangai pachenyu mukuzvigamuchira kuti mapinda mune nzvimbo yamunoita sei yamugadzirwa nyaya kwena kuya kuzoiedza. Nekuti havaedzwe sekubata ipapo. Kana muchizochema muchikumbira zvikumbiro zvenyu, ziva kuti dzimwe nzvimbo kune vamwe vasingaedzwi. Babata. Panzwisei babata ipapo. Sekuru, tikuchema sekuru tavana sekuru. Ndakwanisa sekuru. Ngokuenda kumba sekuru. Kuchema sekuru. Muchezerana napashi manje. Tichauya panze papo tozokurukura. Marapashira pomwe acheza namwe wadishwa. Isu tichazotaura nauyu kuti tovada kuti vave rinhi zvakare. Kuchema. Asi kumusha totouya. Kuchema sekuru. Ndazvikasira kuchema sekuru. Matende takanura katsine kari pauro. Kuchema shuwa. Kuchema. Richabwino. Ndifuna nkhani dzamale tsiku yakuchosera pabzinthu. Nhau iyi haina kupera. Nhau iyi ichazopera zvinhu zvichinge zvabatwa. Yakada kumarirani zvapatiro zvema. Zvinhu zvabatwa zvaparadzwa zvapera. Pakufunika inu dzachiti tsadzo dzakutukwana nasi. Musazoita nzira yekutukana nayo. Aiwa tukana sekuru. Ini sekuru. Sekuru kuda zvakadai sekuru kuachengeta. Vanokwanisa kuachengeta. Napoli kapata pomwe mankhwala. Iwe muzukuru unobva pano musanobata zvakare mushonga. Shuwa sekuru. Enda unonamata. Shuwa sekuru. Saka vanhukumba pakanokwacheka kuti pamakasvika kumberi kwakamutsona biya wakaenda. Sekuru. Ndatenga mareza sekuru. Sama mama unosiya here maruva? Maruva. Muchanoita futi zvemaruva. Ah, kana ipapo pa handisamboitawo ndangogara zvangu pasina chi. Ndochechi. Pasina kana Pachena pamba. Ndochechi. Kusara pakadaiswa pasati pachena, pakangochena zvawo. Chabwino mutsudzuka mukhalira panja ambwera alapasha ncheza nimepo muonesano tsiku akuonesano tichita bzipo tichita bzipo ambwera panja. Zvakanaka vazukuru. Ngatomborema kuti kudze dare. Tisununguke mutende panze. Tichauya panze papo. Tozokurukura. Zvakuipa izvi. Zvinhu zvakaipa muzukuru. Hazvi zvinhu zvokugara nazvo izvozvo. Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri bhuru Vakatiza Timika mune uturu Vakatete Mukumbura Wauya muti mukuru. Zambia mukahuru muri guru takatiza. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.